Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Kwakadiwa bviwa. Marwadzo. Makati regai ndinoponera kwasekuru Achapola. Kati regai ndimbonoonekwa kuti chii. Handiti. Chasaita kuti zvidaro. Eh, chii chanetsa? Ini ndaita dambudziko Ndanga ndine shop muGuruve saka zvandanga ndine shop kudaro ndakabva ndanzi nambuya vangu vavhura shop une zvimwe zvawakamboitawo here ndikati zvinenge yambuya zvikanzi shop unozoti mabhizinesi haangovhurwa unototsigisa ndikati handina zvandinoziva ndiri mbuya ndiri nuni 2017 okay ndobva wanditi ah, huya ndikuperekedze kune sahwira wangu anoziva zvekutsigisa nhingirini mashopu ndobva vandiperekedza kudarwin ndobva ndanopiwa mudende wandakanopiwa ndobva ndapiwa mhiko dzandakapiwa ndakanzi handifaniri kupinda nemunhurume mushopu imomo saka ndakazongo hamufani kupinda nemunhu kuzvezvo handifani kurara nemunhu nemurume mushopi mushopi menyu eh. eh. Saka ndakazongofarisawo ndobva ndapinda nemunhurume mushopi imomo eh. Kwakuvhiringidza mhiko musi wandapinda nemurume mushopi imomo ambuya vangu vakabva varohwa nemheni vaive kundiperekedza vaive vakabva varohwa nemheni kumba ndobva vafira panzvimbo. Kubva ipapo mashopu angu akabva atanga kungodzikira atanga kungodzikira kusvika izvozvo handina chandiinacho wamunyama manje vana vabuda mudzimba vanga vari mudzimba vadzoka vese pamba inini three inini wacho handisisina kana wokuti hama chaidzo chaidzo hadzichandida kana wokuti ndinowadzana naye kana womuraini handisisina Ndani jambwa. Handichaziva kuti izvozviye ndozvakukonzeresa here ndozvandisvitsawo kuno sekuru. Ko imi maona kuti matyora mhiko makadii kudzokera kumount Elgon? Ndaona kuti ndatyora mhiko ndakadzokera kuye kuye. Eh. Ndokubva ndanoudzwa zvandakanoudzwa ndakanzi inini kunoku ndakanyatsokutsanangurirai ambuya venyu vaitonyatsozviziva inini kunoku hamungouya maoko motouya nemombe nhatu kuti ndikupinginurei ndokusiya kwandakaita kudzokera ikoko. Mombe makamusina? Mombe ndandisina. Pamakaita shop yekutanga mari yacho makaiona? Ndaiita zvekumaini. Maita zvekumaini. Eh, ndokubva ndainhonga goridhe. Manhonga goridhe. Ndobva ndakungovhura shop. Handiti. Ndakatanga ndakatanga iri shop. Mushure meshop ndobva ndavhura bhucha. Eh. Saka ndandane bhucha neshop. Neshop. Eh. Pamakanhonga goridhe makambenge maenda kun'anga? Ndanga ndisina kuenda kun'anga. Pamakavhura shop makambenge maenda kun'anga? Ndanga ndisina kuenda, zvakangoitika zvega. Saka chakazoita kuti mavhura business renyu nepfungwa dzenyu nekuona kuti nemashandiro enyu nesimba, chakazoita kuti muzonzi chinotsigisa shopu chii imi makambenge mavhura? Mavhura usina kutsigisa. Zvakave zvekusaziva mbuya vangu ndovakangonditi mashopu aya anototsigiswa usaona ana chivavaya. Zvekusaziva zvipi imi makambovhura shopu makamaudzwa nani? Ah, panguva yacho mhepo yacho inongokuvhiringidza sekuru. Aiwa, muda kunyepera mhepo dzimwe dze dzakatozorora zvadzo kumba dzakatogara kana zvameno dzitonetsawo dzimwe hama dzenyu. Imi makatovhurirwa mukana wononga gold hapana mushonga wovhura mashop wovhura bhucha hapana mushonga wonotirika ndichirombera business. Ndozvakaitika sekuru. Ndozvakatoitika sekuru. Ndikupiwa mhiko yekunzi musarare nemurume Musarare nemurume. makati kai yakapusa kamhiko kai. Eh, yakapusa shuwa. Eh, yakapusa ka. Eh, yakapusa. Eh, kusaka takazoita tinozodhonzerana mushop chi. Iwe kugoridhe waienda uchitodzoka uchitorara nevarume. Eh. Wa wa wapo ah, pese apo pese apo hauna kana problem. Eh. Kana kuti uzikane kuti unorara nemurume Eh, hau hazvizikane. hazvizikane. Wadoka waita mari wakubuda pamari wakutozvi eh, utopamika kuti orit n'anga yatomboti zvayo iri right handiti yakatoti Ndiri kukupa mushonga wako asi usarare nemurume mushopu. Mushopu eh. Eh, yakakanganisa. Yakatoita kuti usapise mari. Yakakanganisa ringanga ini. Ari roko ndiye ari ganga newe. Eh. Boss ndiwe wakanoka goridhe. Nemidzimu yako. Waifanira kutora nguva yekutoita bira kana kufara nemadzisahwira. Yes. Wotoenda kunopira kugomo rako. Yeah. Pane kuenda kun'anga. Munoera chi? Shumba. Eh. Ana Nyamuziva we ana Shumba zvamakandivhurira izvo matendo aya machira ayo fukai kwamuri. Kutopetera gomo racho iroro nenzvimbo yacho iyo kutoti ayo eh. makati henyu makatipa pfuma. Ende uona wabva papfuma eh. wopiwa pfungwa dzokuvhura sitoro nebhucha eh. kuda kuti nyama dzakura ka dzosowana kuti pekuzororera. Zvino padzakura imimi Makubvisa chipo chamakapiwa chaenda nemumwe munhu chakun'anga manje imimi masara gogogo hapana chamuchanacho. Pamakaenda makabva makabva shop yanga iri kuGuruve. Yanga iri kuGuruve. Ndokukwira bhazi ndokuenda kuDarwin. Darwin eh. Makanobhadhariswa mari nen'anga iyi. Ndakabhadhara 600. 600. Papa sine media pesa. Papa. Nhasi manje. Mauya manje makuti zvanetsa ndi vana vabuda mumarriage. Alright, vana vabuda makambozvitsvaga kuti chii? Ah, ndazama kufamba se. Eh, zviri kunzi chii? Ah, kumwe kwacho unonge uchinzi ningirikini mudende wamakachengeta mumba muri kuchengeterei? Eh. Kumwe kwacho unonge uchinzi imhepo dzekumusha kwavo. Ah, mhepo inoenda Ah. ichishanda. Saka mudende wacho uri Uriko kumba. Uriko kumba. Right, ayo ndiri kuvhunza zvangu because handi kuchinawo. Saka zviri kutofamba ka. Hapana chiri kufamba sekuru. Eh. Hapana chiri kufamba zvekuti kana nda kana ndanzi ndiuye nawo upiswe zvawo ndino. Aiwa, makuti tadare renyu kamega. Maunzi uye nawo. Alright. Makanobhadhara $600. Eh. Handiti ka. Makatokwira bhazi. Makatobhadhara $600. Vachifara. Vachifara. Mauya kuno manje. Ndikuti asi kuri achapura achitibatsire tibatsire mahara. Ah, zvisiri izvo. Hazvisiri izvo. Munotori $700 yachida. Handina Ndotsvaga. Handi munoona zvinoitika kuti kana zvinhu zvenyu zvakanaka so hamuticheuki isusu hamuti. Taisamboziva. Mirai, mirai. Makadii kuti rega ndiende kuna sekuru Achapola ora nditomboti hameno kana vachitsigisa handise chavabvunza kuti nemo sekuru munotsigisa here munoita mhiko here kuti asekuru shere vatotaura kudhara sekuru kuti wakapiwa chipo nemidzimu yako yakakupa goridhe ana Nyamuziwa vakati rega tizururire munhu mhuri yekwedu ati vakazokupa pfungwa zvakare kuti chivhura shop nebhucha ana Nyamuziwa iwewe manje Ukabva wati no rega ndiwedzere. Hai vanoti hakuna here business ringarane risina mushonga. Nepfungwa dzavo inonzi management. Saipapa ndaka ndakavhura ndisina mushonga. Eh. Asi kusaziva kuti ambuya vangu ava ravo rakarimwe chete here nekuti ndovakatonditi ngirini bhizinesi ari kuitwa nje mwanaona mutengerwo uri kuitwa mune mamwe mashopu nemamako zvakasiyana unototsigisa watovhura bhucha kura kuti zvinhu zvinototengwa kamushopu eh. Ambuya wako vati vane rimwe chete pawakapiwa mhiko vanokapiwa mhiko yekunzi sapinde nemurume umu nemurume eh. saka ambuya vanokwana ambuya ndovakakunyengera murume Havasirivo. saka la mhiko dzese dzamunopiwa nevanhu venyu vanokurombesa ya dzakachipa chaizvo kana muchidziona munyatsoti hai izvi handingambobva ndakazviita nefunga makatozviti inini kurara nemurume mushopu hati munemba Eh, chokwadi Eh, mukati hakurara nemurume zvine zvaita sei saka musiro zvazvaita sei Ah, ndakanyatsoza kuzvinzwisisa kuti chii chakatombonyatsoitika ipapo ende kana kuita zvemaboyfriends zvacho ndandisingatoiti ipapo handisi kutoziva kuti chii chakaitika ndizvo zvinoita mishonga yevanhu vanozvitsvaga mega ite mbichana mbuya yenyu haiwa vakwamwe vakavi hameno kana mbuya saka mbuya iyo vacho aitengerwa munext ambuya vacho ndovaiziva here kuti akafamba kana Ah, vangu vaisamuziva ivo. Ah. Iwe. Saka vana vari kumba izvi? Ndiani? Vana ve. E, vana ndinavo kumba. Eh. Vari vatatu vakadzoka. Ehe. Vairambirwa vachinzi Ah. Unozongoona mwana auya achiti mama kumba uko hakusi kugarika. Eh. Ko mudziyo watakurirei ndanzi ibva pano. Eh, yes, yes. Mumwe wacho akatopotswa nebanga. Eh. Atohairwa matsotsi nemurume. Alright. Saka mapiwa dende iri mainzi munomuka muchiita sei munorishandisa sei kuti ridhonzeka makastoma? Ndainzi makuseni makastoma asati usati watanga kutengesa Eh. paunomuka uchitsvaira tsvaira Eh. usati waita zvimwe zvese Eh. unotora bute wopota uchitaurira uchiisa mudende muye wokutaurira ukapedza wotora nigirikini wotora mvura mbichana kubva mudende muye woisa mubhaketi woenda unogeza. Saka madaro makastoma iwayo? Ehe, mazokutanga aiwa zvakamboita zvazongotanga kudhakwa ipapa pandangotyora mhikwa. Alhamdulillah. Alhamdulillah mukoma Robi, hanzi ndatyora biko. Ini ndinoramba ka mukoma Robi. Chinonzi biko chii? Ndibvunzewo, chinonzi biko chii? Haipindurike mibvunzo wachadii? Ehe, chinonzi biko, mishonga yese ine biko, waromba iwewe. Dai wakaziva, handiti pava makapiwa dende iroro uchinzi ndiwe munogara mari, handiti zvoreva kuti vana vako vakarara kana vakarara nemurume, pavanosangana nevarume, dende iroro raitora usikana neukomana hwevanhu veuya mudende. Iwe ubva kuti vanhu, hakuna munhu asingade mukadzi ende hakuna mukadzi asingade murume. Ndio mushonga wakatotora nambuya yako. Ambuya yako hakusi kutanga, ambuya yako angagara nawo mushonga iwo uroyi. Nauye uri kutaura panapa, tibudire pachena kuti sekuru, inini ndakaromba, ndiri kuroya, because uyu ndounonzi uroyi. Muzukuru, uroyi wako haudzvengi. Vazhinji vari kuroya vakapinda uroyi. Unofungidzira kuti iwewe izvozvo kana ukatora vana vako vese vatapa 3 years gara yapa, vanori kuudza kuti isusu pese patafamba tikuudza kuti imba yako kuti iparare ndiamai vako. Amai vako, chauraya amai vako chii? Ibhizimusi. Waida kuti upenyu hwakanaka, handiti? Upenyu hwakanaka ndiwo, because upenyu hwakanaka une timetable, because timetable yacho ndiyo biko. Dange rangu akatombouya achidaro achiti mama, kwese kwatirikubata kwatirikufamba tirikubata ini. Saka iwe unobvunza kuti anzi handisi dende chete, handiti? Because iwe wakapiwa dende, ukapiwa mafuta ekuzora kuti vanhu akakuona vakufarire. Vanhu vakakuona, kana ukataura pamusangano, unzi amai ava inumber one, handiti? Chokwadi. Saka izvozvozvo iwe wobva wauya pana sekuri, ndingori nedende randakapiwa kuguru, chakauraya mbuya. Alright, izvozvo ambuya vako ropa racho riri mudende mako, nokuti biko yavo ivo vaka unochizo chinonzi nkanda. Nkanda unoziva? Oh, munoti chii? Ambuya vako pavakatsidza chidzidzo ichi vachiti uyu muzukuru wangu uyu kana afambisa zvakanaka ndiri kukusiyirai, vakabvisa chuma muchiuno chavo chamunoti chichimba nako vanoti ane chuma muchiuno. Akabvisa chuma muchiuno, akaisa mhiko kuti kana zvanetsa iye akaita dai wakadarika mhiko iye usinaita yekurara nemunhu, kana toda wakauraya munhu, kana toda wakaita chimwe chinhu, ambuya vake dalipo. But iwewe ndiwe undi ropa rambuya vako nekuda kwesimba revarume yemurume, chinhu chakauraya ichiri mumba mako nazvino. Dende iroro kana ukagara naro unotoda kutoti uchenurwe. Vana vako kuti varoorwe hazviite nekuti waigeze, handiti? Waiti iwe ukarara uchikumbira kuti vazukuru vako, vana vako, basa riite zvakanaka, mwana wako wese pese paaenda mari aingopiwa, kureva kuti mafuta. So nhasi uno, ora imbozvibvunza we kuti saka mushonga iwoyo waiti ini ndisarare nemurume. Mushop mangu. Alright, wawana murume nhasi uno saka iwe unomulalira kuseri kweshoko. Hapana pakasiyana. Saka zvoreva kuti wanga usingafanira kurara nemurume. Zvino mari kana ikawanda kana ikaita sei, nyangwe pamurume nyangwe pane kana akaita president, hakuna munhu asinganzwe shungu yemurume kana shungu yemukadzi. Iro makabva mauraya business ne chirakolako kana kuti chi, feeling Chinonzi chilakolako pachiblandaya chilakolako kunzwa kuda kuti dai ndawanawo baba avo dai baba avo ndakudai amai ewoi andokuona sei uyai kuzvitoro kwangu iyi ndio sitoro yenyu pe makauraya mari yamakapiwa nemudzimu pfungwa dzamakapiwa nemwari wenyu nekuda nekuda kwe one day nemereji dzevana saka iwewe iwewe neupenyu hwako iwe ukutaura kuti anzi hausi kuziva iwewe wega uri kutoziva nokuti wafamba uchiudzwa kuti iwewe ndiwe unokanganisa and handikunzvenge muzukuru iwewe ndiwe mhosva yevana vese ava wotogara navo pasi ukati iwewe kuti zvinhu zviite mushe vanangu ndini Ndakaenda nambuya ndichida kuti tira munoti vana vako vacho vaitovhairawo nemasitoro ayo handiti nhasi uno masitoro yayo ivo ndo vakusemesa mhiko iyeyi chinhu chamakapiwa chakaenda masana neurombwa chinhu chamakapiwa chaita kuti munhu akangopinda akangobvunza kuti shuga imarii asati usati wamupindura akutoti udza chaipa kuti vanhu vadaro pamusuwo pako chakaenda Munhu mhiko yese iropa remunhu. Ukatarisisa munhu anoita mhiko one anenge atora zango pamakuva panovigwa munhu otora chinhu. Panofa munhu otora mvura. Panofa mwana mucheche anotora guvhu. And hakuna ndinoda kuti ndigare ndakutaurira nevamwe vese vari kuterera pamedia. Hakuna munhu anoti amwene anoti guvhu revazukuru vangu ndorida uroyi. Uroyi hwakakwana. Saka iwewe zango iroro riripo nhasi uno rakukunetsa. Rakundinetsa sekuru ndibatsirei. Aiwa ini ndazvinzwa asi ndakuudzwa kuti dende rako ndereuroyi. Hameno iwe kuti uri kuti kudii naro. Because ndiwe unaro. Handisi kutomborida sekuru handisi kutomborida. Saka ini ndoripisawo sei? Handisi kutomborida. Iwo baba baba pamaipiwa muchiti sekuru kana ndaona zvinofamba mushe bvunzo maifana kuva nawo. Kana ndaona zvisina kufamba mushe mimi afa ndoita sendendende vakakuti munoriita sei? Handizi rangu kai. Ko ndimungandirambire ndini kuti ndodete? Hameno pamwe mukoma Robert akazonzwisisa kuti pana vamwe sekuru anorida dendero. Ayo ndovakatotsanangurira handiti vakanzi uyai nemombe vakanzi uyai ne 600 vakanzi uyai nechimombe nhatu. Nemombe nhatu eh. Eh. Mama aritenga 600. Vakazonzi uyai nemombe nhatu kureva kuti rara kudzoserwa ne 900. Ai. Aiwa. Ezvezvi mati hama hama hadzichakufarira. Hakuna kana achambondifarira. Uri muroyi ka? Hakuna kana kuhama nevatorwa vacho zvese. Eh. Kunyange ukatoitira munhu chakanaka haatombozviona kuti wamuitira chinhu chakanaka. Ah, chipiko chamuchaita chakanaka nevanhu. Chipi chamuchaita chakanaka. Saka mukati kufa kwakaita hama yavo havana kufamba. Ah, wakafamba. Ndibva vabatana. Kusazoziva hangu. Aiwa, unoziva. Vakabatana. Yakabata iwewe. Zviri pachena. Batana imimi because handiti makaenda nambuya yemubva mataura kuti musi wandakaita izvozvo ambuya ndipo wakabva warohwa nemhene wakafa. Saka mufunga kuti vanofamba vachibatana. Eh, vana vanofamba vachikubatai, hama dzinofamba dzikubatai, vatorwa vanofamba vachikubatai. Iye hamusati ma pamwe rega titombobvunza kuti hamusati makutonzwa kutomuka. Kumuka. Usiku muchinoita mabasa akaipa. Ndine nguva yandino ndinorota. Eh. Kazhinji kacho ndinorota kana kuti tiri pamapati ndichidya nyama. Sekuru muzukuru. Andinota ndiri kupati ndichidya nyama. Kupati? Eh. Apo zvakambogara zvakanaka. Toda kudya nyama yepapati. Tibatsirei vasekuru. Zvimwe zvinhu zvacho unobata uchiti uri kuda kugadzira ramangwana rakanaka asi usingazoziva kuti zvichazokupandukira kusvika ipapo. But wanga wagadzira ramangwana rako rakanaka. Kusagutsikana sekuru. Mweya wekusagutsikana. Watita mari kuti ndiwe wototora murume wotomisa mushop panze wotomuti Aiwa, akaita anga achifamba neprogram yake. Akaita store, akaita gold. Akavhura akavhura shop, Akavhura butcher. Akavhura butcher. Apa ngakupedzisa. Akura murume. Akuroora murume. Mari yakunakidza. Akuroora murume manje. Akati aba mwana uyai. Tidye mari. Ndofunga baba ii murume akanaka ye anga akapinda. Haana kuziva kuti apinda pamunhu. Chete tongoti ane raki. Bosi da akapinda mushonga iwo wakagadzirwa kuti paanorara newe anoramba arimo mumba imomo ndomaitira tobenzi. Ah, sekuru ndo ari kwere murume. Ariko asi hatichamboonana. Inda. Mari hapasisina kasekuru, hatichamboonana. Asi Kana kumafoni akabva atondibloka. Oh. Asi mupenyu hake? Ariko. Ah. Uye sekuru hanzi ndibatsire nemuzukuru. Alhamdulillah, tichamubatsira, asi tamubatsira mukoma Rombi zango rake remushonga iri ngabude naro pachena kuti tizive vana vasunungurwe vawane varume, nokuti varume anaoti ambuya ava vakarohwa nemheni ava, kuti varohwe nemheni inhau yekuti mbuya chuma chavo ndo chakavaparira hondo. Pachiblanda isi tinoti mukanda chuma ichocho ndo chakavaparira hondo, kuti iwe wakataura kuti zvese zvichaitika zvichaitika. Ende munoona kuti mhiko, munhu, vanhu vekudhara mhiko vaiikoshesa, kuti mushonga usina mhiko hainzi hausi mushonga. Saka hatina dambudziko razvo, hondo ndeyake, hondo yakasarira kwaiye. Alhamdulillah. Aya, ndinongotenda ko Rombi. Ndodii nedende sekuru? Dende ndodii naro? Dende kana waita mukana tichambokupa mushonga kuti tinoita here kuti riuye kuno kana kuti uzive udzosere. Handiti varidzi vakaita kuda 900? Rega ndikutaurire, tine nhau yatakaendera mukomarombe kubondo uku koko kwaMurewa uku. Varidzi takasvika baba nemwana pamukomana wewa takambobuda naye wekupenga airara nembudzi uya, handiti? Dendero rakatidetsa because mukomana wembudzi wakarara nembudzi uyo kwakarombwa nababa vake. Baba vake vafa, taita dare racho vafa, mai vacho wemukomana uye ndiye anga ari mukadzi mudiki. Mukomana uye wekupenga uye akazoti, "Inini ndiri kutakura chi huni because ndofanira kuti ndirwire padare rababa sezvo tisingashandi." Akatora mombe dzaamai avo ndokudzishandisa uku. Vaivai ndokupopota kuti awatorere chii mombe. Ndo pakabuka nhau yekuti mumusha mune dende, asi vanhu vacho varidzi vedende vakabva vabva kwaMutare kuuya uku, handimbi kuzviona? Saka ndo nhau yakutaura iyi. Iye dende ngavabvunze varidzi vedende bhosi. Varidzi vedende akuti uya nemombe nhatu, panorega kuenda nao dende tikaripisa panapa, varidzi avo vachamumukirawo. Ende havachauye zvekudzvenga ka, vanouya kuti rikangotsva vanoriziva kuti ratsva, vanobva ti tipe dende redu. Still nhau yemombe haibire kamukomarombe. Ende mushonga wavaridzi vari kuti tinouda. Zvakangofanana nemunhu aenda kundoromba. Sekuru Stola anotaura kuti inini mushonga wangu ndinorombesa, mushonga wangu yaudzosere. Ende havasi kuramba kamushonga wangu. Havavanzi. Andi dzimwe n'anga dzoti handisi kuda. Vaive sekuru vakuta kuti kana ndakupa chinhu changu uchichida, uya uchidzosere kana usisachide. Saka iwewe uda kuti unodzosera nokuti zvachipa wakambotsvagira mari yokufukidzira. Ngapiwe but Okay, saka hatina dambudziko nezvi neizvozvo. Ehe. Saka anofanira kunoridzosera. Nganodzosera. Ende kana kuti ngataure nawo. Isusu tikaita zvatakaita, ah, tinokanganisa gomaro noti muridzi aripo dai akafa tinoti aiwa, rega muzukuru usudukure. Mukoma Robhi, mishonga isekukambira aisi sadza kai. Muridzi ari kuda mishonga yake, akabva achaja kutoda kuti mushonga wangu hamuchauda. Mushonga wake uyo wakadzokera, asi varidzi vari kuti mushonga wangu tiri kuuda, uya ne900 because chakashanda kamukoma Robi. Mushonga uyu wakashanda because wakavhura butcher ukawana murume, ndiwo wakashanda kuti adiwe, saka ngaabhadhare. Ida ndirambe kumubatsira ndini, asi ko dende racho muridzi? Ndokuti ava vakatora akatipa dende uye achi achiti achapola babisa dende rakuda kuda mari yangu, mombe dzangu nhatu ndodziwana kupi? Right, ndini ndakatoromba here? Waitsvaki yako pairi. Tikutaura nhau yako kuti alhamdulillah ini ndinobvuma kupisa mishonga but muridzi ari kuda mombe. Noti nhasi sekuru Sithole vakataura pachena zvikanzi kana iwe ukaenda kuganga kwako handirambi asi ndiri kubvunza kuti ko pawaenda kuganga kwako ko inini zvinhu zvangu iyo n'anga yacho noti havachaita zvekuganga vanoita direct because n'anga dzese mazuva dzikuterera mutero ende n'anga kana waenda kana kuzvidipa kana kuzinata dzaane maloya ndosvika kwekunzi sekuru makapisa mishonga miyenyu maizvitora kuti ani tipei mombe 10 instead kuti wobhadhare mombe dzako 3 alhamdulillah saka munhu anofanira kuziva kuti mazuva ano tiri kushanda nemutemo saka mutemo uri kuti iwewe bhadhara mombe Kana kuti iwewe tukanana nawo wobva waudza kuti ndiri kuchipwanya ya ini ndiye ndakubatsira kwete ini nditore mudende rako dende rako kana wauya naro panapa ini changu kuripwanya but iwe tanga waiudza n'anga yako kuti ndiri kupwanya dende renyu kana musinga ini ndanani handina nekuti zvinhu zvandipandukira zvatora upenyu hwevana 3 neupenyu hwako handiti pamusoro peupenyu hwako ipapo unoti zvitora chapala futi Eh, eh, uchapedza Zimbabwe tu. Eh? Ini ndikuta kuti nganga haisi kuzoita back to center kana kuita chii. Inongoenda kukoti kuti muzukuru mushonga wangu wakaita sei iwewe ndokuziva kuti achapola anogona basa ndakanoprisiya achapola n'anga iyi haisi kuenda kunobata mushonga iri kuenda kukoti ndinoasuwiwa nekoti kunzi muri kutora mishonga yabi yenyu munhu anofanira kuripirwa because iwewe wakatoita bhizimisi nemishonga yake Saka moita sei? Hazvigone here sekuru kuti mongondipawo zvokuti pandinoenda kunotaura nayo n'anga iyi ingondirerutsirawo irege kuramba iri pamombe nhatu apa tingonowirirana zvandichanotaura navo. Hayi papa ndingapanzwe kwete kuti nyanzi nini nyanzi ndipise mushonga wemuridzi hayi papa ndingapanzwe ndikupa mushonga wekuti munonzwanana kwete kuti inini ndipise mushonga wemunhu aiwa ini handidi kundibatisa zvinhu zvisingaiti Aiwa ndatenda mkoma Robi. Anditi. Ehe. Aya. Tatenda hanzvadzi. Sekuru vanokubatsirai. Zvavati vanokubatsirai mazvinzwa. Zvavasingakubatsiri mazvinzwa. Ndinotenda. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.